Nezizuwa zvinodiwa mama. Pamusoro edare ndingandienda kangambani muri Vahlombe maererano nekupumhana wangu aita musha Vahlombe. Tafamba takabuda kuti patakasvika takanzi mafamba nenyaya yekupumhana, asi kupumhana kwacho hakuna kunyatsa kuita direct, kwakaita indirect. Ndikadawo kubvunza zvakazi ndikadawo kubvunza mwana uyu pandiri kadzowa kuti wakazokurire kupi. Kwakurira ikoko une mari yakazopiwa. Mari yakapiwa yanga iri mari yakashata yekuti pese paanoenda pakangoda achidziwa kumusha, asi mari imwe yokubuda usiku. Saka paakazaurwa kuMahlombe, next door shamwari dzakabva dzazoona kuti ukama vakazoona kuti pane ukama wadini wasvika. Saka next door ndo achiri kupfeka kumwana uya vachienda kudzimba dzevanhu vachishanda, asi mwana uyu haasati atendeuka. Mweya iyoyo unogona kugadzirisika kana wakurumidza kugadziswa nekuti hausati wadini wagodzombera, asi mweya uyo unoratidza kuti unonzi wakabva uri kumhuri kwashuga ndii. Ndio matauro zvakaizwa. Saka kuri kuti vakabatsirwa saka mbuya kutaura kuti hope dzavo dzairota zvemene kuti pashata pano padhina. Saka unobviswa step isati yaiswa. Amunoka dhindwa richazokwa. Mupurisa kapa ripoti. Tinoda rutsigiro kubva kune vanhu. Pane unopikisana zvezvataurwa apa kana kuwedzeredza pamberi. Mai yavo namai avo akagara ungasunze maoko. Hatizi kuzwa nyoka nemwana unorwa. Mate? Hatizi kuzwa nyaya yenyoka yakaregetwa pano nemwana unorwara. Zvakanaka, hanzi chiko nyaya yenyoka nemwana unorwara zvakaziko kuna chiremba. Mimi makasimudzacho. Isiyai yakadaro pane abereki acho pamhatso pacho paakaroorwa zvikazi tozopinda pachedu pashomberaini yotaurwa iyoyo ateteya awo ekwana Shombe ndo akatomboibvunzurudza aiti tiri kuda yenyoka kuti mwana uyu mhepo iri kutaurweyo ndiye ro une zviri kuti mwana anamburwe nenyoka musemuwire eimangara aitaura ari munhu zvikazi tozopinda pachedu pashomberaini ochozotosarawo pachawo opinda mukati haina kuzojekeswa kuti tizwe kuti hai zvataurwa zviya zvekuzwi unonamburwazvo ndiye ere unokonzeresa kudaro. Zvakanaka. Yero wepahlombe. Iyo zvataurwa mwakazokonyerana. Mupurisa iwoni basa rekubviswepo woti kwaita akwe kwahlombe imwabva naye munomuka. Mukabva munomuka zvekuti iwo mupurisa uzobviswa ka ndio zvitori nani utobvisa vanhu iwo uripo. Kuitira kuti zvese zvauchazotitaurira tizonatsogutsikana ndizvo. Ekwahlombe taungozwa ega paya chitotaura atichazivi kuti ndizvo here. Taura henyu ekwahlombe. Taura yaruya. Amuya ndo ari kutaura. Tichienda kuweni kwetakafamba tichienda kuchiyuyu kuti tizwe nyaya iyi. Aya bamukuru aya akashidza murume wangu makiyi asikazivi kuti ndiyeye nditori nawo panapa. Asi vakati makiyi anaye kwaine mudhudhudhu asikuziva kuti ndiyeye. Asi mazuva ese asaigashidzana kuhamba kwatakaita ndokushidzana tosvika. Ende anawiswa mugomwe akuti zvindichiremba akatoisa apo haana waisa mumwe. Izwa yakahlombe. Makiyi aru. Makiyi. Anahlombe mukutaurwa nyaya yemakiyi. Kuti makiyi enyu akandombe kudai kudai pachena mubatsirike. Yashabe kuti makiyi acho ari ega ere. Ngepaini ukaona uzwa. Waibhuiwa ndiye unozviziva kuti aiyashidzana ndo anozviziva. Urai pamusoro. Wakamangara kamera haisina makiyi aya.
Kamera haisina mududu kare hausina makii hao. Uzwe. Mududu hausina makii hao. Ngeba tegi. Hausina rakiba. Infeki. Aya batega mududu hausina makii. Sema ipane mama ipatingi mwakwenda ku. Takabhadeshe kubazoya. Ukonya mududu wacho ndio. Wewe inodzudza simukadzine bag. Muriona zviri kuitika panapa. Ngatidzwani. Mukadzi aipumhana akadzi. Umwe chipumha kuti Namainini reka ndi Maiguru unarota. Echiite zvakadai zvakashata sanditi. Ripoti itapuwa nemupurisa taizwa kuti hazvina kudaro. Mukadzi wainonongedzwa ndiye here wakazwo une kakushanda kaanoita kanoda kuti kagadziswa asati adini ndiyeka ndiyezve wakuti saka wakuchiti iye chakazoti ndizobatwa inini makii akazoashizwe murume wangu ngeuyo uyo sandiye murume waye ndimwakape makii mwakapani mwakapazve ndiye reti kutonga makii kanti tombopedzei ngatimbopedzei Huroyi yekupumhana tozoende munyaya yemakii kana ari epahlombo omangarana ngemakii kuti mukoma akandaridza makii yomangarwa yakadaro chimweroyo ipo mirai yeyo handi muri kuona mirai murume wacho wasimudza maoko awo handiwo akape makii ndebvunzo ndaida kubvunza kuti pemakasara imi muzvinzanzano yepahlombe sarai tionesani zvinhu zviri kuitika through mwana kurwara kwake nenyoka chini chakabudeiro that's wakapuhwe makii uyu ndiye uri kutaurire mukadzi wake uwo ndi spokesperson uyo makii waadzosera kune murume ndiye nyaya yakasarira vanhu vevahlombe mukatika vakamachona vakaudzwa zvekwavo handichika vakachisoro vakaudzwa zvekwavo vakamachona vakaudzwa zvekwavo vekwahlombe kudzokera mukatika unga azwe zvatanga tataurwa zvavanakira akutoda kutozwawo zvemumusha mavo kwete yanga ichiri nyaya iyi yatanga tafambira isusu zvanga zvazvaa Huroyi varumeka ekwashombe maifana hambire nyaya hwani wamazwa kuti mwahambire nyaya kuti kwai muri yapumhana akadzeka ndiye maifana kudzokera mune anza yacho nyamasi mwanoda kuzozvo zvekwenyu wotsvake mari dzenyu modini ngoti tiona zvakutongerezi hai pane zvakatoitika panyaya yeipi yakutofara apa muri zvakutotangotobuda apa ende kaire muri kokwa mutoro kune mupurisa wedu. Mpurisa wedu wakafamba isusu eifambira maererano nekupumhana kwemaidzi handiti izvozvi kwautobuda dzimweni kubudikidza kwenyu imweimwe mwamwazoti atazwa ideya kuti ndizvo zviri pakadai apa takuda uchipindemo mwakuya kutaura unono zvenyu zvemwakazopesera mwakutopindemo zvemahara mwaitofana kana kutobhadhara futi kuti takazoungata nenyaya imweni yakadai yemusina kuya komangarirano mwatofambisa mahara izwa mumangari chayaka wakamangara ndio uyu mukomana uyu hey odadari wakamangara ndiye uyo uri kupa makii mukadzi kuti arambe echiiti makii aya makii ndiye wakati pa case kuno kwahlombe baba vacho haapo angana baba ake uyu saka pakufambiswa kwenyaya yako yanga uri kuchema iwewe zviri kufamba here kana kuti waapapi zviro zvatakahambira yoka zvakatosiyana nezvakatakatozwe fine wakona mati uyu iwe mukadzi ndiwe wakazwi ndiwe uri kufundiswa uri kuchikoro ndiwe ndiwe wakazvitambira here kana ndaona zvitambira wakazvitambira here wachiushandiswa kuenda kuchikora iyo zvangotaurwa siti zvakazauzviziva wakazvitambira here ndakazvitambira wakamborota here uchienda kousingana chikuona ndiri kuendei kudai
pamusoro maasesa nofunga mwambozwa ndeitaura nyaya naziyo mama ndichiti anhu tisanga tinongwarangwara mangwarira amweni iyo zvandimwako noti zvakukonzeresa clash apa kuti anhu akatoenda kozwe zvaaihambira ozopedza imweni mhatso youya ngerweseri yaana chiremba inokonzeresa confusion pamusoro oda hino muri kuti chiini mwane weforward yekudini mwazwa kuti ndo zvapo anhu ekwawo ninwe imwimwi mwane weforward ipi inini ndode kupingure pasi kwa haiye mwane weforward iri ekwashoma ndindaenda simudzwa ngayo ndosaka ndaida mbeitaura anashombe itaiti kakakaka muri anhu akuma nezvimwakazwa pane mwakawirirana zvere kana munoti mufambei takati tiri munjira wefati anhu akati ari munjira zvingazi mwagutsikana ere nezvotaurwa munomupurisa tiende pamweni nguva ine anhu akati kwahai nyaya yakazondoka bude vangu yauri kwahai akati kwahai maya aya akati kwahai mhepo mari itaura kuzi yakapuwa mwana uyu haisi kupuwa mwana uyu kumhatso kwangu yakapuwa mwana uyu kuti kwasaziya makorokoto ndibaba ya ndozvendinoziya izvozvo ndozvakataura Funga mambo afunza kuti way forward ngekuti chiini ndopanozwe muchado saka ndio msibika nyaya iwo wachanzi mwana wakapiwa mari ino iri mhepo kumhatso kwangu kumhatso kwasaziya handiti saka kutaura kuti mai anotoziya kuti hanzi mwana unobvurira akatanga kuisirwa waisirwa ari kwasaziya unotoziya he kuti ndinhingi wakamupa mari yacho because mwataura kamukati kwasaziya uchodaidzwa rapo ndiani wakamupa mari yacho pamwe mukatotaura pamwe henyu munoti mwetoziyana henyu mutoti ndindakamudai titi kachu time yedu yakakosha ini kutaurwa kwedu mari sezara ndiwo akauya nemari yemakorokoto akauya nayo baba euyu saka akauya nayo anga ane imwe anga apuiwa isiri yaona yawo yanga yakanaka ngekuti pane pakurapiwa kwakaitwa pane zvazviri kuitika obva azodini zvochizobudawo izvozvo kuti pane mari yakapuiwa uyu wacho anga achakatotsonga asi izvo zvetiri kutoda zvenyoka zveizvozvo zvisina kubuda ingoti tazohamba izvi hazvina kubuda zvakanaka saka iyi yemhepo iyi munoiziya yenyu here yemhepo ndandakazwa kuti wakapuirwa kubva kwake akapirwa tikahamba kwese zvikazwi kumba kwedu hakusikopi kwakaitika izvozvo asi taihamba takasiyana zvakanaka musati mwamudare munomu saka munotendesa kun'anga muchitipedzera nguva sei muchiziyana yenyokayo ndizvo here zvikwezvaa mai oda zvakazanzi mwana ana haasi kurara panapa mukadzi ndizvo zvakataurwa ndiwo hatiti zveitozikana hazvo kuzi pane mhepo yekushandisa mwana uyu dai makatotaura musina kana kuenda kun'anga mwakatoti eya izvi tozviziya yedu asi taida kuti hanzi mwana tione kuti hanzi makumbo chikuita kuti azvimbe chii izvozvo okay tinoda kuti hanzi tidzoke futi tiende kuona kuti hanzi mwana uya makumbo ake chikuita kuti azvimbe chii taakuenda futi izvi tiri munjira futi kare kubveyo ndanomufana uyu mufana zvakambozvizwa ere iwo pakuhamba kwese kumwaite sekugara kuti mama ndigare nguva yakati tebei neni mudzimai ndingaza zvine zvakambozvizwa ya ngati iwo saiwo anondironzera padhiziri chiyaona mapetrol kuyaona kusure kunoko asi mthetho ubvuzera tikandira wakambozvizwa here sekuri jemu ndakazwa zviro zvandakambozwa kaya ndezvemhepo taura mhepo yacho kuti zvakadai mhepo handizangu kuzwa kuti kwa hai inokonzeresei makazoti chiinyi panyaya yemhepo mhepo ndiyo handakambozwa yaisi chiini panyaya yemhepo mazwiro wakaita munhu wakandironzera nyaya ineyi wakati kwazi hai angazouyawo ndozvemadini ndizomarapa asi zvetikuda kupetikuda kuzwa mhepo inoitwa inokonzeresa kare handisi kuchizwa pamunhu wowo handisi kuchizwa inini kandiri kuti nyaya yanaka iyi anhu anda kubetsera uyu wapembera uyu tomboti yasendekwa izvi zvaakahambira sanditi iye nyoka yakubata ana hlombe haichabati aya tuwa yaipumhana
yakubatana nahlombe kuti nyoka chidoko chakwa mama nyoka ngaicho chakwe mwahlombe kana iri imwe inobatwa maizoita mawanone wane Ino vanonga ichiita zvenyoka zvavo vari mudare zvinoere kana asiri ari mudare nyoka Ndozvo zviri kutotaura aya anodoti zvitoonekwa Onaka kwashomeka. nyaya takafambira takafengera nyaya ikabuda here yabuda kudaro mhepo yacho yanga iri pamwana yakabviswa here Ngatizwe ndima yacho. mhepo yanga iri pane mwana yakabviswa here ngatisamhanye kuti kwakadai induro yakabviswa here Zvakanzi hazviiti kuti tikakushanda iwe tikakubvisa nezviri pambapo hauzodini zvinouya hekungozonazvo saka iwe ukazvishanda wobviswa chii woenda kumba zvinoita zvakanaka asi ukaodzoka pamba zvoshata ndaiona kuti ekwasaziyeka anofana kugadzirisa nyaya dzawo nemwana wawo ndokuti zviro zvinake amen ekwasombogadzirawo muzi wawo amabvuri asi kuwirirana vachaita nyaya dzakaoma avo mukadzi mai avo vapfumawo saziya saziyawo ndoune mari yakadai avo zopfuma yekuti aya ane nyoka futi avanopfuma zuva racho vanopfuma zuva racho richironava yakapfuma kwenyu pamusoro yakamubvunza ekwashombe kuti munotenderana nazvo here kuti mumusha menyu wemashombe chaimo mune zvemowo zvemusikazi kuti zviri pana nhingi hungu kana kuti kwete ndatini kuti wekwashombe munotenderana nazvo here kuti mumusha menyumo pane zvirimowo zvisiri zvokumurora uyu womusha manhingi ripo munotenderana nazvo here hungu kana kwete hongu kana kwete zvimwe zvingamo baba akoyo aripi wewe maspiringi wewe zvimwe zvingamo mukoma yenyu aripi baba baba atuma kuti atuma babako atumana mbomira ndikumubvunza uyu imwe atumweremu baba aite kubatika haasi kundituma aite kubatika abatika nini pamhatso hapana munhu saka anosara ari pamhatso asara ari pamhatso paiuya uyu mukomana komangara kauyu baba anga aripo echitaura kuti ngatitomangara akamira naye mukomana uyu uchabatiswa uchabatiswa zvidhoma kubatiswa munhu zina musoro kozi musoro wacho uri pari masasazi apeira taura uko kuvanhu ngatibese kuvanhu pamusoro inini chendinoda kutaura paka pakuti mwana uyu mvuri mari wakapuwe ino kwauyu ino ndinodambirana nazvo pane pataurwa kuzi wakapuwe mari apabuda shuga ndofunga pamwe ndiri ndega ndazvizwa pabude zita rekuti shuga ekwashuga ndo akamupe chinyi mari makorokoto mari yemakorokoto kwakabude zita rekuti shuga haisi mari yemakorokoto imari yake mari yakapuwa iyo wainotambirawo mari wakapuwe mari asi wakapuwe mari saka kwasazi yandokune dambudziko andoni zvakadaro ngokuti uri kuzi wakapuwe mari ngei pani kwashuga wakapuwa mari iri kugonerera wakapuwa mari ane makore manganayo samura mwana wakatemerwa unoyo achiri pamuganga stembi yacho zvinoita saka mogara pakati mambo emasombe ahambire akadzi akumhana here akataura henyaya yekuti hai mwana uri kunamburwa unowu pamunoenda mwana wanga adini ngaombonerwa aite right ndiye petiri kudzoka kuti mwana unowu akazoita right ere wainamburwa makombo ngenyoka mwana asi right une here kubatsirwa umakamboita hapana kubatsirwa kwakaita mwana ana kuenda mwana wakasara takaenda tega
inini problem ndiona yako mangala zvikwende kurise dare takatogara pasi samwaiti kuti zvindoramba zveizondonetsa handiti munorwara ndiyo unorapiwa kwete kuti zvirambe zveinetsa mambo. Inini ndakamangarwa nditi ngekutaura kwendakaita nditi chirembo wakataura kwetakaenda kuti zvese zviri kusangana namayaya mukati mwemba yawo zveshuwa ari kudini zviri kuitika anhu ese echizwa muchisimuka unono ndakamuti hanzi chini maererano nemwana iyi ndakatotaurawo ndikati hanzi isusu tinoda safety yemunhu kuti munhu ararame kwati kuti tizozwa kuti hanzi munhu wafa saka musatitauriri zvemutitaura mautotinyangadza tautosimuka hedu muramodzoka mati batsirikanai kwete kuti bazokwaibva kuti munogara namambo muri muredhiya somuka munhu unobve kwavhimba unopinde imwimwi kurispekta mambo pamwe ndakanaka maningi isusu nyaya takasimukira takapesera kutaura namayana hati yakanga iri yekuhambira nyaya yemwana here kuti tizwe kuti chiri kushungurudza pamwana chiinyi ainongedza mai aya handiti isusu taifunga kuti tichazwe kuti obve nefeedback mai aya ichokwanishuwa kuti ane nyoka iri kudini iri kunambura chinyi iri kunambura mwana nyaya ine mukanyatso kuitarisisa katinoite kuti amandiyo yakakura zvombozi baba asara akarinda pamhatso panorindwa ngekuti hapana madhoere ekuti anodini anokiwa nyaya ine iri mukati mwewe kwashombe aya akakona kupumhana apa patoonenda apa dzekutopumhana kuti dai akandosimuka sefamily kuti ngatimbohamba tione chiri kundikonzerese kuti mwana wangu asahamba ngechiri iwo tonongedze mayaya kuti mai ndiwo akadini taifunga kuti iwo paacho yachadziwa kuti zveshuwa mayaya ndiwo ane nyoka yakadini yakanambure makumbo emwana izvimwe akona kuti paakutobuda nyaya dzemakidzi etisiri kudini mwana wacho heye kun'anga kwacho haana kudini kusimuka kwenda ndivangode kurapiwa iwona tauya tichivinga chiini ndiwo akataura kati vana hasiti nekutorara pamhatso mazviona ari kuzvimba nemakumbo nekufamba handisi kuitika mukadzi wenyu mayaya haana kubatwa uroyi aya titoripo atori nemhepo kuti nyatso chachokwadiwa mayaya ane mhepo yaakatotemerwa pamari yaakapuwa munoziva kuti dambudziko unozoriona panguva iyi dambudziko unoriona pakuti mwana zvafanire kuti waroorwa kana kuti waroora ndopemusikanyatsouzwisisa ndopanotanga kubude dambudziko unyatsoona kuti pane zvoitika munoona kuti mwana ukwanisa kuti waende koroorwa zvokona waende koroorwa but kuna anhu asiri kuona kutsvakisise nyaya iyo asi uyu mari yaakapuwaka aitozviziva akamupa mari kuti ngeyemakorokoti kuti paachazonetsekana ngepaachazoende kodini koroorwa uyu mwana uyu uri kushandiswa haana uroyi waakabata mumaoko ake akachenawo asi chiripo ngechekuti hope yake ndofunga anhu obuda emaraini autanga kupfeke hope yakeyo ochibuda oita sekuti chinyi aya akatorumba kuti chinyi ndiye uri kuya inambure makumbo asi ngekushandiswa kuyakuya saka isusu todai mwana weaya aya arudini kurapise mwana unoite kuti iwo aone kuite shungu aya akasiya mwana sei iye mwana ari pamusoro saka ngatidai so ngatiti pakaizwa palevhu yacho kutaura pakadini pakaizwa nditika asi petiri kuda chaipo chaipo hatizi kusvika handitika ngapaende potorwe mwana ohambiwa naye echioneka kuti dambudziko riri pane mwana chiinyi pakunyarara tauya nemwana kuti unorwara zi tozozwe masoko izvozvo i2 vhesi pamusoro techitsikira imwemwe mwana uri kunanzvoka makumbo osvika ozi hanzi mwana aporeswa moporeswawo uya wakapuwa mari yekuzi makorokoto utori nebvuri raarushandiswa ndiro anhu ese ari airi akadaro ada kubetserwa kwakuzouya futi mufamily yemahlombe moda kuti mudeni mubetserwe uya anozi maspring uyani wanga ari pamberi ndibaba yanyati ndibaba yanyati bangu nini saka wakorera ngekuuya apa bato padini kusiwe kumweni haya amaspring baba mnini baba ona mirai oda pane amaspring aya anditika kune ana mukadzera amaspring mukadzi wacho uripi
Kuenda kuchechi wekoshesa musikakoshesi mwana uyu. Ndiba mushamo. Zvandiri kuona ngezvekudai parondedzera uyu wati mwana uyu wakavhekwa akabva aine mari yakapuwa nditika wopinde mushamahlombe handiti apinde mushamahlombe uchioneka kuti uyu une kamhepo kaanako handiti saka zvinoreva kuti within mumusha-mahlombe handitika mune vanhu otherwise vagarawo vari mugemu uyo handiti votida kushandidzana nemwana uyu saka zviri kuitika manzi baba haangawo inyama otherwise zviri kubata within womusha mavo ngatiende kubatsoka then chamupa futi emuteritachika amaspringani atirada nemwana unowu mwese moenda kun'anga tozwa kuti hanzi kudetserane neuyo chaiche asazoroya kana kuti amweni amushandise mauyu maita basa endai kunze mupurisa uchaita futi yenewe futi mwana musamusiya ana machikiti ngauye kumberi ana machikiti Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundudza dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda payoutube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Tichkach MTV tinodzifamira Dojipondora, tete.